nyika yedu yavene meno vechikururairai vana venywa kurai meso atizive chikonzero chaita kuti tirase hunhu zvimwe mweya wemadokero waita kuti tipinde pumpu aiwa matumba Weka 50% yakwe baba. Swipe tinotambira but ninge 60%. Awakachena iwe. Wakachena wewe. Unosaka kana kuvhura pakona akatoona kuti wakachena. Aiwa hapa kuzovhura papo tanga watenga chachimomera dausaize. Iwe ndakakunda baby ke. Nda baby nitsvagirira musikana. Aiwa madhira kwakatanga. Saka baby ndibasa rangu isha mababy rako chaungata uningirira. Ndibena ndikutisa ne graph rani manje ukona baby nda kutsvagira manje. Utotsvaga munhu vanhu wekusapana. Ukisapara babaza bana. Because akakona uri patumbu. Unonyepo unongoti mfesa ni graph chakapeka. Unongoti mfesa ni because biro ndiri level ichi. Ndipamberi. Pamberi. Iwe. Ukutsvaka ma statement ndo. Ukutsvaka mpano wopisa. Saka chitenga ka wanu ndi promote. Uchandira plan. Majori mukati. Ndo ibo unonzi. Saka andinowe. Andika. Ndinowape ndinokuitira po. Wa undisoti ine graph rangu richazi kuramba. Manje akangoramba pana pamawani. Aiwa kana nenda kumutsa. Chepe imwe pamusoro zo. Aiwa ndo ndishaya ma statement. Saka bo. Andika. Kawana iripo. Tezwa. Musiripo. Inourowasa. Ndiripo zvangu handofambiri. Ndiripo shamwari basa pakaipa. Yawa. Mfesongo adabhibhi. Ndiupo ye. Kufamba naro. Adaripiko mapepa achawanda. Ndebvu. Upiwe tempi yazi. Muziya taura zita rake ka. Pane umwe anofamba naye somurefu swanonzi anzani? Cynthia. Yes. Alright. Ndatori naye mema. Songo zvinomunetsa shamwari pakaipa. Mawani. Hayi bondomudza atomborambe. Ngomutipira. Kana atongoripo adi munhu ari Iwe kawanda. unototamba naye kai. Iyo mfesa wako ari boy. Zvekuti anoroveka bhegi mama. Asika iri bondo kusotera. Iripo. Kawandarirai nyika yedu yavene meno vechikururairai vana venywa kurai meso atizive chikonzero. Totedzera kana imi mani yasikana. Handingombopina. Mbopina kwatingaitengwa zvozvoti dasti. Vanhu vatikana chinotsvaira here. Ane kwachingotsvaira vaklini. Zvikaomasikana. Saka mukuita sei? Atumwa kana iwe. Kune mfesa ari kuku. Tine indi atonitumwa kurusi. First kwaiye. Atone chinhu zvake nemwana. Saka ndichagarise ndakuenda iwe. Wow. Ndozokuona mauya nasikana taitangomirira kwatingaitei. Sazondirasise shamwari. Ndatotemba newe. Kana ndimbogorasise rega ndikubuditse. Alright. Kuenda kumarengo kwenyu baba. Handisho munotsvaka zvangu ku-something something. Saka makazoita sei pane madhira. Fesi wangu shamwari ari paziya. Bebe ndakarudza bo. Bo here? Ndangorisimbisa bo unozewani sitosota timaepres. Saka ndotonomutipira kuti bo madhira akaita. Bo zvekuti patinososongoita kunge. Aiwa iye mfesi bo. Handiti. Hamfesi bo. Saka iri bo ndokubata. Iri bo ndokubata. Baba. Saka tinomuonera ndingatoriko. Ndinomuona but yosandimakisa. Ndimbokumakisa shamara yakunozondimakisa tacho. Abai mabebi ugeto nansana majari kwedu uko kwa mtoni. Iwe isimbi. Iwe hai mgeto muno. But usazondimakisa shaye. Ndimbokumakisa. Usandimakisa. Watananzani? Cynthia. Iwo madhira akatonaka bo. Wakutongotangira ipapo uchienda kumberi. Unozobvunza munhu wakazoti chii wakuti makisa manje akunozodaro. Ufana kubvunza ndakatumirwa shoke ndofana. Wakazoti iye munhu ari kuti bo. Nyika yedu yavene meno vechikururairai vana venywa kurai meso atizive chikonzero chaita kuti tirase. Famba sei? Kuno. Iwe. Zisema mama. Murisei mama baby. Urbo. Scan right. Share right here. Ndini face wake utini. Face wake chai. Kuna madhira atakuita. Iwe manje. Kusiya pana pasitoko vene. Mapedza introduction zacho. Aiwa Wanzwa atatope. to your face. Ma introduction kana unzopera. Uyu ndefisa ndekuita kuti mfesa watinyako. Ndini face wacho na iye. Saka ndada kuzonzwa kuti wazodini. Habo. Rihanna Preach.
Saka situbate yani. Saka voto kubata hivi. Saka bila vandatora yangu position. Ara diribo. Yes, what stara what unanzani? Maxine. Inini ndonzi J Smart. Isora kwa kuzongonyenga kanti manya kabozi ndima business wo bandira kumanyisa dan munhu yanda unoita patona zava ndima business akati one day. Ndindakanzwa kuti ndiwo kakabira kanze kwakatoti ipo auto yese. Tise tikadai kudai. Ndimanzwa kuti atoti dai. Zvinhu zvakato zvese zviri auto. Zvese zvakarongeka. Zvakatonyatsorongeka chaizvo. Kurongeka chaiko ndokwandakatoita panapa. Ndakarongeka, everything is automatic. Sikazototi ndakatopinda. Wakapinda? Wakapinda. Wakapinda. Zita rangu watini wanyatsorinzvisa ndati ndonzani? J Smart. Ita J Smart. Ndabona wani. Ita J Smart. Ndaita wani. Uye unyazotaura zita ramudhara unyazonzwisisa munhu udana naye uye munhu udana naye unyazonzwisisa chaizvo unyazonzwisisa zita warinzwisisa kumanyire chiini uzwa munhu wavakada ka haufani kuita zvekumhanya-mhanya nyange zvazo inini ndakakupfimbawo chimhanya-mhanya but iwo haufanira kuita zvekumhanya-mhanya wamurudo unoenda basa saka ucharini padini pangu bozi matutu nenda free unoya padini pangu mati handitika saka wani bo iri oti kawani ufambe bo